ndobva panzi masara boy iri paya asi chiinai kochii futi ndasara bho hapana akuona here wafamba boy here hapana akuona here hanzi ndazobuda akapaya auya vakasara vakauya vapi wakaenda uvaya okay vauya here kuno handizivi vaenda kuchahwanda maybe vadzoka handina kuvaona ukiitei apa ndiri kunzwa kuida nhasi apendozvawandiita kuida kuida futi wapurumidza kudi wapurumidza kudi kupedza ndakandichikuda okay uya asi wakaona kupiriwa tikani yashukuzakadapa need more ndikamubatira message mufoni mudzimai wangu tataurirana pachivanhu chedu kanzera vanga varipo sabhuku vainge varipo kwakararira vandiseva titaurirane pachivanhu tongobhadharana chete pasina chi kuenda kwamama shuwa vakandibhadhara mombe imwe chete nembudzi imwe chete ne$30 ndichibva kudhindiwa mudhindo nasabhuku wanga wakangamwa mudhindo ndikazosangana baba wacho parodi amene akanga avafonera vachivataurirawo zvimwe zvikanzi aiwa ndafunga mushe zvangatanyorerana zvezve handichada enda zvako magara kwaunoda shuwa mudzimai wangu wandikabatira mameseji akabva atotiza asi chaakagona kuita foni ndainge ndatora mameseji ndinayo shuwa dari rasabhuku wacho rikanga rabhadhara tikakanga abhadhara mukomana tatowirirana ndikazovadzorera zvinhu zvavo vatai watafunga mushe tidzorere zvinhu zvienda kwaumhangara kwaunoona haina ndinodanana vakadzi vavo ina handina kudanana vakadzi vavo matamu nakudanana nemadzimai vavo kana madaro munotaura chinhu munofanirwa kujeka nokuti ava kutoti nyaya yakasvika kwasabhuku makatombobhadhara mabhadhara ndokubva mazotera ndokubva mataura kuti hatisi kuda enda kwaunoda imi muri kuti kudi kana muchipa nyaya yenyu muchiramba rambai zvine zvibatiso kwete zvokuti imi munoti handinodanana nevakadzi vavo but havataura nhoroondo yezvinobatika zvavari kutaura ivowo zvokuti isu tikanga tataurirana zvokuti ndibhadhare ini zvavari kutaura zvokuti ini ndikanga ndataurira nawe nanobva ndataura naiwe mameseji ari kuti ini nanombotaura navo handina kubhadhara vaitaurirana nababa ini handina chandikatambotaura ipapo nenyaya idzodzo ini panguva yandikazosvika ndopandikati pandikazosvika ndopandikataurana ndikati ini nyaya mukutaurira nyaya idzodzo dzamuri kutaura ndedzipi dzinonzi nyaya idzodzo nyaya dzamuri kuti dzinonzi idzodzo ndedzipi dzamagara matoramba ndokuti mataura nyaya yekuti imi hamunodanana nevakadzi vavo but ana baba venyu vaitaurirana nemurume uyu panyaya idzodzo vaitaurirana idzodzo dzei iyo nyaya yekuti mabadzula vakanga vauya vachitaura kuti
tindabatira mukomano wemameseji inini mupango yavaitaura nyaya idzodzo nandisipo. Ko baba wenyu vacho vari kupi? Baba wenyu vakapinde mudanga kupanana nevava mombe zvamusingazive nyaya dzamusati matenda dzamusiri kutobvuma. Ipapo ndopandisiri kuziva kuti mombe iyi yakaendeswa nani? Baba venyu imimi vosvika pakutoti tawirirana naDzudha tinai zvenyu mombe mukomana hapo apa ngaiende. Baba venyu vanopenga here? Vari kupi? avapo. Sei mavasiya? Imi muchitoziva kuti imi hamusiri imi muridzi wenyaya idzi, hamuna chenyu pakati pazvo. Imweni yenguva baba venyu imimi dai mamuchititaura kuti zvikutaura kwatinoita kuno kubaba vari kupenga. Murume uyu vakatenga vatomba mombe nenyaya yekurasika kwenjere. Baba venyu kusvika pakusunga mombe ichienda nechikonzero chekuti pasina nyaya ende musingazvizive zvakamboitika. Inini panguva yandikasvika vanhu pandikataura ndikati ini nyaya muri kutaura pena handiizivi. Ivo vatombosungirirwa mombe? Ava ndipo vakazonga vachidzora mombe vachiwera. Ndozvandiri kubvunza kuti baba venyu munhu akaita sei, imbotitsanangurirawo kuti baba venyu munhu akaita sei pamaonero enyu pakubatira kwaakaita nyaya yenyu. Yanga iri nyaya yekuti ivo vaitaura vachiti varida kuti namba dzefoni 077 6928 388. Itaurako mameseji siya yachiongororo tati isusu imbonyatsotitsanangurirawo maziviro aunoita baba wako kuti unoziva baba wako ari munhu akaita sei. Unozviziva here kuti iwewe une mwana? Ndinowana 2. Unowana 2 handii? Unozviziva here kuti pakukura kwevana vako unotovasikadha kuti uyu neuyu vakakura vakadai uyu anodai kana akapara mhosva unogona kutoziva kutoti anorega ndigare ndaikafa uyu hunhu hwake uyu. Pandatonzwa kunzi pabiwa vanhu vachiuya pano uyu ndotsika yake uyu. Imimi baba venyu munhu akaita sei? Munovatora semunhu akaita sei? Anopenga here? Haanyatsonzwisisika here? Vakambonyatsoita sei kuti vazosvika pakuita zvinhu izvi? Ipapo ina zvokuti ndizvoti ivo vakanyanya kuita sei zvinoda ivo vachizvidairo vega. Zera rako iri ungataura kuti vauzive baba vako kuti baba vako iwewe munhu anofarira zvipagera, baba vako munhu anoziva mashoko, baba vako munhu anotorasika mupfungwa. Izvo zvinotadza kuzikana nezera rako iri. Ipapo pamuri kutaura ini ndikatoona ndikati sokutaura kwavanga aita ivo vachitaura kuti varida kuti vataure nomunhu uyu vaDzudha. Ini ndikabva ndasvikawo ndikati imi mamuchizobhadhara nyaya iyi ini ndisipo nechikonzero chei. Alright, nhamba dzemudzimai wababa makadzona? Mudzimai wacho ndiye akandipa. Maipanana nhamba dzinoita sei? Chikonzero chaisaka mupanane nhamba nemukadzi wababa ndechei? Mudzimai ina akanga anditaura kuti nani naye murume. Akanga akutaura kuti haana murume. Right. Iwewe. Iwewe kuti mukadzi ukasangana nemukadzi asina murume anopa sei iwe kungosangana nemukadzi apa asina murume anokupa nhamba iwe? Patikataura tese panguva yatikasangana tichitaura tese mukadzi uyu ndopa akandipa nhamba dzake. Kana panguva yandaienda ndichiti ndikienda kuona mukadzi anopenga here? Kungosangana newe bva kuti ini handina murume nhamba dzangu idzi iwewe ndokubva wadzitora. Inini panguva yandikataura nemukadzi ndopa akataura akati ini handina. Maitaura kuti chii? Pandikakonza mukadzi. Ukamukonza ndokubva akupa nhamba. Paakakupa nhamba maitumirana mashoko ekuti kudi mashoko aitumirana ndoyatisaziva vose. Saka urikuona kuti mukana chete wekutenderedza dare wauri kuita. Pamusoro chamati handiti uri kurwa mandaka zvawaita manje wanzvengera pachiri chibhadhera manje uye kwanga kukati wanani kuye kukutanga kuyo zvinokawazonzvengera kundichakurwa chimatsinga nzungu chacho panje wanzvengera ndobva panzi masara bho iri paya asi chiinayi ko chii futi ndasara bho hapana akuona here wafamba bho here hapana akuona here anzi ndazobuda kapaya auya vakazosara vakauya vapi
vaima vaya okay vauya here kuno handizivi vaenda kuchawanda maybe vadzoka handina kuvaona ukiitei apa ndiri kunzwa kuida nhasi apenozvawandiita kuida kuida futi wakurumidza kudi wakurumidza kudi kupedza ndakandichiri kuda okay uya asi wakauri kupiriyodi kani tingapedze nguva ngaichiiswa kuna changamire ndovanoziva kuti vanotenderedza vanhu variipa sei wabuda pachena makorokota abata apo napo aona zvakakodzera kuti chiikombera samanyama nyaya vakalenyama ndozvatinotaura zviya kuti zviri nani kukurumidza kuita murambo uchiri kunyoro kungoti namusango ndoiziya zvatopera mameseji haachaverengwa atida kupedzera dare nguva nezvinhu zvisina nebasa rese zvaunenge uchiziva kuti akapfara mhosva mombe ingangotinwa kuti tikupe mombe tipe murimo yanga atobvuma atorerutsa kuti hazvina mhosva atora mukadzi wangu ngaanongondipa mombe imwe chete nembudzi chete zvatokwana mapepa zvatodhindwa zvese akuchienda nemombe uyu ndobva atorerwa mombe yanoti azofunga musedzoka asi sekunzwa kwandakazviita inyaya yekuti uyu akaramba kudhilita mameseji iwaya akanzi zvatakupa mombe iyoyo chidhilita mameseji zvidakaida kuti adhilita mameseji murume uyo bvanzi tatora mombe umbowa pasisina kuvhakazi nekungwara akabva aramba kudhilita mameseji murume uyo ndozvamuburitsa munyaya ndisachiramba kuti madzisabhuku mune dzimwe nyaya dzamuri kutonga dzisiri dzenyu dzekuti sabhuku haafaniri kutonga panochajwa mombe vane vakadzinge vatadzirana vanhu ivavo zuva rekunzi uripo hwaakudiwa hwemombe hwechii munhu akanga akundika achabva ndaakuenda kudare guru nekuti nyaya yangu haina kufamba zvakanaka kwasabhuku ndopatinozoziva kuti masabhuku ari kutonga nyaya dziri dzavo saka ti masabhuku ndimuri kutonga nyaya dzimwe dzisiri dzenyu dzinozokukanganisa vanhu vanga vatowirirana zvokuti varume ava murume weda vakanga vakatobvuma kuti mombe yaadaiwa ndiyoyo yakanaka regai tingomupa zvavanga vaita ana baba vanga vatona kuti pane mhosva iripo yekuti murume afanira kubhadhara ukuti akatora mukadzi wemunhu saka abatwa nemhosva yekutora mukadzi wemunhu baba dzuda chii chamuri kuda kuti murume akubhadharei kuti akatora mukadzi wenyu pamusoro chanamiri inini mudzimai wanga atiza kudaro ndikatsvaga mudzimai wangu ndokwamutare shuwa akatiza achisiya foni ndikati kundinomutsvaga sei foni hapana ndikuti ndikomunikete naye ndikatotera kwamutare ndikamushaya anga asati asvika anga ari muhara remasisi vacho ndikaenda kubulawayo kuna sisi vacho futi ndikamushaya yandikashandisa ndichitsvaga mudzimai wangu ndoda $400 mombe dzokutora kwaakaita mukadzi wangu vachizonditorera futi ivo vanga vandipa ndoda mombe 7 handina kunzwa mati kuda mombe ngani 7 ni $400 muchapiwa mombe 4 muchapiwa mombe 4 zvikunzwika ne $400 yenyu yamakashandisa achakupai mari iyoyo zvikunzwika muchapiwa mombe 4 ne $400 yenyu achakupai zvinhu izvo zvida mukupera kumasvondo matatu musi wa 29 ndopatikuda zvinhu izvozvo zvikunzwika zvoda skori toda zvinhu izvo zviuye mombe 4 idzo tiri kudzida mombe 4 idzo ndozoda mbudzi imwe chete yekuda kupedzera dare nguva uchiziva kuti wakapara mhosva ndoda mbudzi imwe chete yaunozoya nayo futi musi wa 29 March ende munosaina Washington Chechenge